vazukuru ka vazukuru pamwe pachona ina ndiunyepera ika pashoni ndombomutsamwira kutsamwa kuti emotional che pacho ndotombomugumbukira zvokuti handichada kutaura nezvake futi but bhidhera ndinomuka ndichiti handichada kutaura nezvake ka makuseni achona iwawo morning pandinongomuka ndakuti arga ndimbopinda mastriti ka wandinotanga kusangana naye ka akatopefoma kupfuura vamwe vese ka ndipashoni pashoni isimbi pashoni isimbi guys vazukuru vasekuru sendi pashoni ane zvinhu zvake heis gifted ndozvandogona kungotaura kuti is gifted yeah? inzwa kana wanga usati wasubscribe to this channel panapa ndo pachannel penyu vazukuru panapa ndo pachannel penyu pamunonakirwa handiti so subscribe to this channel hapana chekumirira. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Right, Passion Java ane chimwe chaakabura manje paipa ndimuri kuziva kuti akambobura matangs matangs aya ana mahumba mabondi ndokutsotsonya matangs aya ekunetsa mumwedzi uya uya. So Passion abvaona futi kuti zoni no ozvinezvi vanhu mune matinyarare hamuchataure nezvake zvakanyanya abva adonhedza mamwe futi adropa mamwe akaipa haiwa wari kupisa bhozi ndatozonzwa pataurwa ndingani mazita ere pataurwa zita remukuru wenyika ndikati yes I think vanamatirwa chete ukanzwa ndimi dzakudana mazita evanhu ka aiwa vanhu ivo they are blessed they are blessed they are blessed aindonakirwa zvangu ozoti I think he is doing a great job inini hamusasekura he is doing a great job because ukaona uchigona kutsamwisa vanhu wogona futi kusekesa munhu waunenge watsamwisa to the maximum aiwa unenge waruwa basi nhasi ndoda kumbokuplayera ndoda kuti munzwe inzwai ndimi dzachona handiti muzvinzwire mega wazukuru inzwai inzwa arati ina marata Zimbabwe agwagwa makwete tsina murata takurete kesika tana makatsika dani okaba sheke televosu munangabo aiko makarata kasika murepetene lebi yako ziga arota doko veveveti yakazada majumba mauyu masemi yakadzamba mawaya deina mauyu munangabo ari samurata aindonakirwa zvangu aiwa guys inini zvinhu zvikanatsofamba zvakanaka mugore rino iri 2020 zvinhu zvikafamba zvakanaka indiri kuona muzukuru wangu panganai aenda nemukombe wecomedian kumacomedian ana comic pasta ndanani kumacomedian wariko vese vamozivevayo guys shandai nesimba because anything chiri kubatwa nakupashoni anything if I mean anything chese chaangobata it's turning into comedy akapinda muchechi he's turning pulpit aiwa he's good he's excellent inini hangu from sekuruka ndikutaura kuti zondombomutsamwira zvotova emotional chaicho toti zvataurwa napashoni hazviite mani zvikuitwa napashoni hazviite but the next thing ndiri kuzozvona ndakuseka futi pashoni wacho ndakutomuteerera this guy is actually good. What do you think vazukuru ngatarira nemumakomenduko ndimi madzinzwa idzi mauyu munangakwa vadudziri vendimi because in I believe kuti ndimi dzinodudzirwa and I believe kuti tinavo vadudziri vendimi munyika medu mezimbabwe. So vadudziri vendimi ngatitaurirane kucomment section handiti mutiudze kuti zvaka zvichinzi chii because ndimi hadzingamboshayiwa vanodudzira ndokutsotsonya dzoshaya idzi futi aiwa please guys vazukuru vangu vanodudzira ndimi we need you now apa we need you ngatidudzire ndimi idzi tinzwe kuti zviri kunzi chii nemweya
zviri kunzi chine mweya kureva kunyika yedu yezimbabwe pozipapo zuva much love.